Hai izvozvo handisi kuzvinzwa inini. Iwe shamwari, muka ipapo, pane zvandafunga. Daddy namama, mirai timbokuimbirai mani. Kaka, kana wakutaura zvine kakutamba mukati ndandapona. Ende futi. Saka wabva watopona nekuti paita zvekujaivha. One meter apart. Atidi corona, stay home, stay safe. 1 meter apart. Atidi corona, stay home, stay safe. Don't touch your nose, don't touch your eyes, don't touch your mouth. Atidi corona. Don't touch your nose, don't touch your eyes, don't touch your mouth. Atidi corona. 1 meter apart. Atidi corona. Stay home, stay safe. 1 meter apart. Atidi corona. Kunemi mose makateerera. Ngatibatirane pamwe mukurwisa hosha yeCoronavirus nekuzvichengetedza nguva dzose. Ngatigarei mudzimba dzedu, tisafambe zvisina chikonzero chakasimba. Ukanzwa wodziya muviri, kukosora kana kupera simba, kasika wazivisa ana chiremba vari pedyo newe. Wobva wavataurira kwose kwawakafamba uchienda, kuti vana chiremba vazive kuti vanokubatsira sei. Ngatisaunganei muzvikwata, uye chengetedza utsanana nguva dzose. Tikadaro hosha yecorona tinoikunda. Kana uchida kubatsirwa, chaya nhare panhamba dzinoti 2019. Ngatigarei mudzimba, tichengetedzeke. Mashoko aya munowapiwa neViva Network Zimbabwe.